producer is playing. Na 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 na, last me now. I chickens and the big things. Kwa uri kure Shot man. Toka tipindo mambure vanotida vafara notenga vanyare ndarangarira paya ichuya sekuona chero kwainaya uchiti unoda kunziya maikela swap then up uchadzoka here karanditauya uchiriko here karanditauya kana uchiriko seko singambadzoke karanditauya kana ukazouya ndingochiri wangu here karanditauya wakaenda kupi kwasingadzoke dzoka kwandiri chikudo titambe chamunyurududu murudo tinyure chuya turenge muri family kure kuonda ndichatonda nekukufunga mtikafunga unani ndobva ndabvunda kubva zvawakaenda moyo ndineronda ndinogara nchikufunga bvunza musonda kwa uri kure toka tipinde mambure vanotida vafara notenga vanyare ndarangarira paya ichuya sekuona chero kwainaya uchiti unoda kunziya maikela swap then up uchadzoka here karanditauya uchiriko here karanditauya kana uchiriko seko singambadzoke karanditauya kana ukazouya ndingochiri wangu here karanditauya kwauriko kwepapa unani ende ukutsara naye akamira sani baby ende zviri fun moyo mangu wakapinda wega uri one andidi kunzwa kuti wanga uine mfesi kana kupa vamwe vakomana adiresi ndodaramba ndinewa ndidi uve x moyo mangu bebi ndiwe madzambos kwa uri kure toka tipinde mambure vanotida vafara notenga vanyare ndarangarira paya ichuya sekuona chero kwainaya uchiti unoda kunziya maikela swap then up